vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa ende kwanikwa ndiri mumarriage ndigere nemurume uyo wandigere naye. Ndinodawo kungoti aiwa inyasha dzaMwari, saka ndine testimony yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi murume uyu wandigere naye ndakaita naye vana vaviri, then umwe mwana wangu my first born. As for the father, I don't even know where the father is, because panguva yacho iyoyo pandainge ndichiri ne16 years ndakabatwa chibharo, ende munhu wacho akandibata chibharo handitombomuzivi kana kutorangarira chiso chake, kunyangwe zita rake handitomborizivi, kana kutoti ndikabvunzwa kuti makataurana kuti kudii munhu uyu achizonokubata chibharo handitomborangariri, because at that time zvinonzi ndakatiza pamba apo pandainge ndiine 15 years, nekuti ndo pakashaika baba vangu ipapo vakashaika apo pandainge ndiine 15 years, mushure mekunge vaitirwa go back to sender nehama dzavo, because ivo baba vangu vainge vapedza dzinza. Saka veukama pavakaona kuti baba ndo zvavainge vari, mushure mekunge vafamba vachiendawo munzvimbo dzakasiyana siyana, vachingoudzwa kuti munhu ari kukupedzai mukoma wenyu, because baba vangu ivo ndivo vainge vari first born mumhuri umo mavakaberekerwa. Saka ivo baba zvakaitika pavari ndezvekudai, mazuva acho iwayo zvaingonzi mwana mukuru kana akangoti yarukei aibva anzi ange achiendawo kuHarare ange achinoshanda. Saka zvinonzi ivo baba vakabva vazotorwa navatete, then ndokubva vazotanga kugara navatete. Vatete ava vainge vachishanda pane rimwe prazi. Saka nekuda kwekuti ivo baba vangu vaiva munhu uya ainge achikasika kubata zvekare, vari very intelligent zvekare nekugona kunyora nekuverenga, vakati vasvika papurazi paya ndokubva zvawanikwa kuti papurazi ipapo painge pasina umwe munhu aikwanisa kuverenga zvekare nekunyora. Saka murungu akabva azotora baba vangu ndokubva azoti baba vaifanira kuti vange vachizoita garden boy wake. Saka baba vakabva vazoita garden boy wemurungu, ende mazuva acho iwawo zvinonzi munhu ainge achitonzi ane basa rakakosha kana uchishandira murungu anenge aine prazi, hanzi kana uri musikana webasa, kuku kana kuti tea boy kana kuti garden boy. Saka ivo baba vangu vakatanga vachashanda sagarden boy, then mumba mainge muine umwe ainge achishanda semusikana webasa, avo vainge vari vatete zvekare natea boy. Saka ivo baba manje pavakazotanga kushanda sagarden boy vainge vava kuda kuti uya uyo wavakawana achishanda satea boy ange achidzingwa, ende panguva yacho iyoyo baba vainge vasati varomba. Baba vakabva vazotorwa nemurungu ndokubva vachizotanga manje kushanda muHarare kumba kwemurungu, nekuti ainge aine imwe imba yainge iri kupurazi, then the other house ndiyo yainge iri mutown. Saka baba vainge vachishanda mutown. Zvino baba vakati vachishanda mutown kudaro ndo pavakabva vazotorera umwe murume mudzimai wake, avo vakazova amai vedu nekuda kwekuti ivo vainge vaine chinzvimbo papurazi. Saka vainge vava kushandisa mukana iwoyo ndokubva vazoroora amai vedu. Ivo amai vedu vainge vatori mukuru, I think ne about 18 years kana kuti 20, because amai vainge vari vakuru than baba. Baba vangu vainge vatori vadiki. Saka ndo zvakaitika ipapo. Zvinonzi murume uya akabva azorwadziwa mushure mekunge atorerwa mudzimai wake nababa vedu, then ndokubva azotanga kufamba. Akazoti afamba akabva azokuvadzisa baba, then baba ndokubva vazotanga kurwara. Saka baba vainge vaine umwe zvekare uyo wavainge vachiwirirana naye, umwe ainge achinzi iye ainge ari mundara wechichewa, ndiye akabva azovabatsira, akabva azopa baba zvinhu izvo zvakazopanduka. Saka ivo baba hanzi vakapiwa mishonga, vakangopiwa zvitanda izvo zvavakanzi zvitanda izvozvo zvaifanira kuti zvinge zvichigara panzvimbo pekuti zvaisazobatwa naamai. Saka zvitanda izvi hanzi baba vakabva vazozvitora. Mushure mekunge vazvitora ndokubva vazotenga mabhachi avo, mamwe ainge ariko kudhara ainge ari ekodro, vakabva vazoisa zvitanda zvezvya mumabhachi
vakabva vazotora zvitanda zviya vakabva vazozviisa mumapockets emabhachi avo ekodro. Saka hanzi vakabva vazotora rimwe monarch ndokubva vazoisa mabhachi aya. Vapedza kudaro ndokubva vazotenga zidish hanzi rainge riri zihombe hombe ndokubva vazoisa zimonaki ravo mudishi imomo. Vakabva vazoudza amai kuti vainge vasingade kuti amai vange vachizobata dishi iroro kana kuti monarch nekuti ndo mainge muchigara maturusi avo. Saka ivo amai vedu nerimwe zuva vakazoti baba pavainge vasipo vakabva vazotora dishi racho iroro. At that time tainge tatozvarwawo pakazopanduka zvinhu zvacho. Then amai vakabva vatora dishi riya vachiti vainge vachida kuwacha. Saka vakaona kuti rainge riri dishi rainge riri hombe ndokubva vatora dishi riya vakabva varizadza nemvura. Saka pakuzondovhendenyura ndopavakabva vazoona kuti mumonaki muya mainge muine zvinhu zvainge zvirimo. Ivo amai vasati vashayika vakati pavakavhura monarch iroro vakabva vazoona kuti mainge muine tuvanhu twainge turi 4 twainge turimo mumonarch imomo. Twavanhu tuya ndokubva twazorova amai. Mai vangu vakazonoshayika but vainge vakastroka kuleft side uye muromo wavo wainge wakatoenda parutivi. Zvinhu zvavo pazvakapanduka ndo patakabva tazonzwa baba vachiti ivo taifanira kuti tinge tichifanira kunodzokera kuprazi nekuti murungu ainge asingachadi kuti baba vange vachingoramba vachishanda vari garden boy. Saka takabva tazomboenda ndokubva tazombonogara kuprazi. Zvino takati tava kuprazi kuya pasina kana nguva ndo patakabva tazonzwa zvichinzi garden boy uyo ainge atsvakwa nemurungu ainge ashayika. Pakafa vanhu vanokwana ivo kuita 7 vainge vachingofa each and every time. Taingonzwa zvichinzi kwava nagarden boy munyowani kuimba yemurungu yemuHarare. Then tobva tanzwa futi within a few months kuti munhu uya atoshayika kuzonosvika murungu achizouya ndokubva azotora baba. By the time paakazoya akazotora baba nesu kuprazi, murume uyo wacho ainge akanzi ndiye ainge akatorerwa murume wake nababa vedu ainge atoshayika. Zvekare neumwe murume zvekare uyo ainge achidriva tractor. Saka baba ivo vainge vakanetsana naye murume iyeye nekuda kwekuti sezvo baba vainge vachishanda mugwazo. Saka murume uya aizoti mushure mekunge vanhu vapedza mugwazo aibva azokumbira foromani kuti baba vangu vange vachizosara vamwe vachaisa vatodzoka kukomboni. Saka vakabva vazonetsana one day then baba ndokubva vazoroya murume uya ndokubva azongofa. Murume baba vangu vainge vari munhu uya nekuti ainge achityiwa. Zvino murume uyu wavakazourayisa naiyewo ainge achibva kuMalawi nekuti ipapo painge pachishanda pachigara vanhu vekuMalawi vainge vakati one day murume uya hanzi iye akabva azotanga kupfukira baba vedu. Baba pavakaona kuti ndo zvainge zvava kuitika ndo pavakabva vazoita kuti zvikwambo zvavo zvinge zvichizotanga kuuraya hama dzavo. Hama dzababa dzakatanga kufa. Hama dzangu handidi kukunyeperai, kudzinza rekwedu baba pavainge vachiri vapenyu kwaifiwa noti zvekutamba. Saka hama dzababa padzakaona kuti dzainge dzotopera ndo padzakabva dzazotanga kufamba 1 kuzonosvika vanhu vachizoita chinhu chimwe chete. Saka ivo baba vanonzi vainge vaine mushonga wavo uyo wavaishandisa pakunochekeresa paya. Saka kwedu kune vanhu vakafa vakangofa vachingonzi vainge vachirwara neshuramatongo. Mazuva acho iwayo yainge ichanzi shuramatongo, but takazotofind out kuti kwedu isusu chikwambo chinouraya. Pazvikwambo izvo zvacho zvainge zviri zvababa, chikwambo chacho icho chine simba rekutora upenyu hwemunhu ichocho chinozopomedzera urwere hwekensa pamunhu. Saka kudhara vanhu vasati vava neruzivo nekuda kwechirwere ichi chekensa vaingoti ishuramatongo, but izvezvizvi tava kutoziva kutoti kana kuri kunzi munhu akangogara anzi ane chirwere chekensa tinobva tatoziva kuti hongo munhu anoenda hake kuchipatara. But pamunamato hatizozorori, tinenge tingori pamabvi edu tichingonamata chete tichingonamata nekuti tinoziva kuti kana munhu akangogara anzi arwara nekensa zvinenge zvava kutoreva kutoti zvikwambo zviya zvababa zvinenge zvava kutoda ropa. Saka baba vakati vatumidzirwa go back to sender iya vakabva vazama kubloka go back to sender iya uye vakabva vazoshandisa inini. Saka zvinhu zvavo
zvakabva zvazouya ndokubva zvazorova inini. Nanhasi uno mukoma handisati ndapora. Kana ukatondiona ndichitofamba unotofungidzira kutoti ndiri munhu ari normal, but mukoma zvinokwanisa kutongondibata kunyange nditori panzvimbo pekuti panenge pakatoungana vanhu ndobva ndatotanga kutopenga. Ende zvinhu zvababa kana zvatotanga kutondipengesa mukoma nashe, there is no one who can stop me. But ndinongodawo kungotenda Mwari nekuda kwemurume uyo wavakazondipa, because iye anogara achingondinamatira at all the times, ende anotoita sekunge anotosensa, nekuti inini by the time pandinozotopepuka achitoti wanga watomborasika pfungwa mukoma, zvandinongonzwa ndezvekuti ndinongonzwa maungira kana kuti ndinoona baba vangu ndinovavona in a vision. Vanenge vakapfeka hembe dzinenge dzakaita marengenya, vanobva vati mwanangu ndiperekedze, vobva vatanga kundizvuzvurudza kana kuri kunzi ndikaramba ndikavabvunza kuti mukuda kuti ndinge ndichikuperekedzai kupi, vanobva vati ndiperekedze mhani tinge tichimboenda kunopenga. Hauzivi kuti kupenga kunonakidza here? Saka inini ndinenge ndichichema ndichiti ndisiyei mhani, imi ndisiyei mhani. Saka ipo paya pandinenge ndichitorwa nababa vangu ndichiramba kuenda uko kwavanenge vachida kuti tinge tichienda tose, ndinenge ndichitotaura dzimwe nguva ndichitorwa nemunhu uyo wekuti vanhu vanenge vakanditarisa munhu iyeye vanenge vasingatombomuoni zvachose. Ndokusaka vanhu vachizoti kana ndikatanga kupenga vanobva vatiza, nekuti dzimwe nguva ndinenge ndichitombonhonga matombo ndichitoposhera matombo iwayo kuna baba vangu ndichitovatema. But in real life ndinenge ndichirwa nemunhu wekuti hakuna kana umwe zvake anenge achimbomuona. But ndo pandakabva ndazosangana neuyo akazova murume wangu. Saka pandakasangana naye iye akatongofungidzira kuti I was a normal woman, but ndikabva ndazomubudira pachena hangu mushure mekunge ndambozama kuvanziridza. But akazondiudza kuti iye ainge arota dzimwe hope dzainge dzakamuvhundutsa, akati iye ainge andirotera hope dzekuti ndainge ndichazopenga kweupenyu hwangu hwose. Ndo pandakabva ndazotanga kuchema, ndikabva ndazomuudzawo nyaya iyi yandakuudzaiwo mukoma. Saka ndinodawo kungotenda Mwari, and I hope kuti testimony yangu ichakwanisa kubatsira umwe munhu. Uye ndinoda kungoti Mwari variko, vanhu weye ngatingogarei tichingonamata. Seni hangu I do not have any choice at all, because kana zvandibata zvinenge zvatondibata. Saka I only depend on God and no one else. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ya zvakangoma hazvo veduwe. Ndakavabvunza kuti saka muripi nai vahanzvadzi, vakabva vati ndiri hangu muno muSouth Africa kubasa ndinotrenda. Hey, just imagine uchirarama upenyu ihwohwo hwekuti hauzivi kuti uchamuka uri right here kana kuti uchamuka pfungwa dzako dzarasika. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi baba vangu vakandishandisa ipapo pachibva vakaitirwa go back to sender, vakabva vaita kuti inini ndinge ndichizorohwa nezvinhu zvavo instead of evil. Hey, ya vanhu vakaromba havana tsitsi shame. Ngatitaurei navo mucomment section. Taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri murume ndine makore 43 years ekuberekwa. Ndauyawo pano. I feel as if God is punishing me for my little mistake. Panguva yacho iyoyo when I was in my early 30s ndo pandakachita mudzimai wangu. Saka ndakati ndachita mudzimai wangu ndo pandakabva ndazotendeuka. In fact mudzimai wangu akandipa an ultimatum, akabva ati iwewe kana uchida kuti ndinge ndichikuregerera uri kufanira kuti unge uchitendeuka. So ndakabva ndazobvuma paya ndokutotendeuka kwandakazoita ikoko. Then ndakati ndava kunamata ndikabva ndazviudza kuti my past was my past, but ndainge ndisingatozivi kuti this past of mine was going to come back haunting me, and mukadzi uyu she wants to be there in my life again. Panguva yacho iyoyo patakatanga kudanana takatanga tichiita zvekubira-bira, but love yakazoti yotinakira. Tainge tava kusatomboita zvechiwande, tainge tichingohwandisa this relationship from her husband, but mudzimai wangu akazosvika pakuzvibata. I never denied it. Ndikabva ndatomuudza kuti iye ainge asingandiitiri pabonde, uyo ndiye ainge achindiitira zvaindinakidzawo pabonde. So mukomanashi mudzimai akabva azoti wandipusha kusvika pekuti kana neniwo ndatova neconfusion handichazivi zvokuita. Saka mudzimai akazongobata foni one day ndokubva atofonera murume
workmate yangu wandainge ndichidanana naye. Saka uyu akabva azorambwa. Paakarambwa manje iniwo ndaifungidzira kuti mudzimai wangu nekuda kwekuti aigara achingonditi handisisina mafeelings newe nekuti wakandichita, I thought kuti she was going to walk away. To my surprise akabva ati she wanted us to stay together, as if ainge achida kusvotesa mukadzi uyu kuti even though you did this with my husband but I'm not going to leave my husband. Saka inini nemudzimai wangu takabva tazogadzirisana paya, and I promised to change zveshuwa ndikabva ndatochinja upenyu wangu, but now this woman is back. Saka iye ari kuti ipo paya kubva zvatakarambana ndazama kupindawo mumarelationship, ndakatombozama kupinda mumarriage but zvikabva zvaramba. Saka I have come back to you because dai wanga usiri iwewe ndingadai ndichigere pamurume wangu ndikabva ndati how is it my problem, akabva ati ucharangarira mazuva aya pawakatanga kundinyenga. Ndikakubvunza kuti what if ndikazonyanya kuva addicted kwauri, ndikazonyanya kukuda, what are you going to do with me, what are you going to do with my heart? Ukabva wati uchanditorovha wandita mukadzi wako wechinumber 2. Saka ndozvandava kuda, ende ndikuda kuti mukadzi wako ange achizviziva kuti I am back. Saka mukoma ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, because challenge hombe yandava kusangana nayo ichallenge yekuti ndinombopota ndichibatwa nepfungwa dzekuti dai ndangozviuraya. Nawo zvinoitika pandiri ndezvekuti ndikaona track rinenge richiuya towards my direction, then ndobva ndazviudza kuti let me drive in that same lane so that I can have a head on with that track. Pfungwa idzi mukoma ipfungwa dzedze dzekutoti dzinotondivhundutsa, because ndinotoita sekunge ndinotonzwa as if pane munhu uyo anenge achitotaura neni. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndine suicidal thoughts. Ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section.